kushunguza neve nazo teivedze kuti tigovaka musha. Oh baby, iwe ndokuti unoda nguva yekugadzirisa upenyu wako. Handina kutsvaga mumwe ndeive netariro kuti tichadzokerana. Kose iwe wakushandisa nguvayo kutsvaka mumwe akatora nzvimbo yako. Sondibaya moyo ndozvaita kwana maita kwizvi maiwi nesingambozivi kuti baba zvichanoita zvinhu zvakadai ndaingohwa nemakuhwa hanambozoti ndizvozvizvi ndipo chete ka aya ndanonzi mashura ndoitikwa nababa ava ndochicha ugoona uchi munhu chavanondifambira nacho shuwa maiwi Nai nuka wangu. Saka ndo zvavanenge vachitwenzi ndaenda kuovertime ndaenda kuovertime vari kunoko. Korunga mbo. Chirega ndufweni. Ngapa kuita same. Wakudi. Kusvika nguva idzinoko akanaka. Aizve ndandiri kubasa kuita overtime. Overtime? Iwe uri kuita overtime kusvika kukuba. Aiwa, wangwaripo here. Wamaita kuita seiko? Imi nguva yekusvika inonai. Ndati ndandichita overtime kuti mari iwande. Eka, Overtime. handiwe uri wemari. Ngati zvinhu zarurei. Iwe, ini zvatondinetsa ini. Kana unomboziva kuti sometimes even uri kubasa chaitosoka unombofunga kuti kana kumba kwacho ndoenda kunodii. Because zvino ndakutanga kufunga kuti alright cooking weyo hakuna. Unodiwa daro mwana mai. Mangwana vana vanoda malunch box okuenda kuchikoro. Ipapo manje unoone zvinenge zviitika kuchikoro mwana kuti angoenda nezvinenge zviri mulunch zvisingaiti vanosikana vana kuchikoro ndo problem yavo. Ende ini ndautofunga kuti at least data tichisevenza tese tiri 2 handiti. Zvaikushanda here? Usikushanda iwe usikuzviziva. Senzweni. Iwe kubva gore rakapera. Indava. Zvimone uchimbonyarara uchingoti ungangotaurawo here pane vanhu ngoti ni murume wangu haisi kushanda. But kuti inganyanya kuita problem hombe here as long as kana vasingamainde zvavo mamwe mabasa ekutani zvinogona kugadziwanika zvaro kana iri basa inedzi mwana wamai wangu. Sure. It's only kuti ndandisingazvizivi. Ndikangotaura ne the right people zvinogona kuita as long as vasingamainde zvavo kuzombotanga nezvinotii zvinenge zviri zvenguva diki diki kasi then wobva vazoenda panzvimbo pavo nekuti kungoti angosvika achipinzwa muza wavo vanhu vanongotarisa tarisa but haisi nyaya. Vatomboriwana here? Aiwa kungononoka usina kutaura chete then kwaungonotaura nevanhu kwavo. Ungandibatsira ufunga. Zvinoita because zvakaoma kuti nditi kufidha mwana ndoti kufidha baba ndoti kupfekedza mwana ndoti kupfekedza baba. Kana handiti ndiyo responsibility yacho yekuva mai iyoyo mugodikwe ngadii zvine zviripo but hazviitiso. maybe zvitori nani because vamwe vanhu vanoenda go through so zvenizvi zvinotori nani. Inorwadza tinonyepera. Murume ane ndebvu saizi yangu inochirwa. Akazvinzwa manje ndozvamuri kunyika. Aiwa. Unosvika pakunyika shamwari. Kusha, msoro wako waramba zvingotema? The meeting. Kwenda. Mshana wewe. Nyadzo kuverenga. But dai chingoverenga nosaka ngoramba chingoverenga zvokona kuti. Muna mani kizoverenga kana chiwata zviskwete. Nayo. Kasi ndindarwadzisa musoro wako. Ndimomera kutaura kaniti. Nozaya pane nyaya ndatofunga mevhisha mani. Unoona mfana agina ya. Ya nchamrowa manje.
akaudzwa nani kuti iwewe tiri vana vakasiyana tosangana kumaparents. Akazviudzwa nani izvozvo? Iwo zvinzwa kupi? Ndakazviyo ende unoziva ndakatotsamwa izvezvi pandomubatira pozi unozachika you are my sister ende vanhu havafanirwi kuwana information iyoyo. Alright, kuti azozviwana angambozvinzwa nani? Ndo zvandoda kutobvunza asati ndaenda unomurova kuti iwe hauna kumbotaura here something zvakadaro kwaari. Aona achazvifira izvozvo. Ndoda kuziva kwaakazvitaurira. Ndozvimwe zvinhu zviri kutondistress. Unoziva vanhu havafanirwi kumboona you are my sister. Handi vanhu havafanirwi kutomboziva zvinhu zvakadaro ende hazvinei navo. Ndoda kugadzira saizi inoshinya miraona. Ndokumusota miraona. Saka vanhu ndatoita izvi but ndokutsvagira mapenisi. Apa mama nadhedhi vacho navakunonoka kudzoka. Bhuku ramaverenga musuna rembevari izvo baba zvodii ndokuzobvunza nhasi bhuku randakasopedza kare zvaraitaura raitaura anzi chii communication marelationships mamarriages ndozvinoita kuti mamarriages alast nenyaya yecommunication. Mozviziva here kuti ndo zvinoputsa dzimba dzakawanda zvekushaya communication mumba. Vamwe vanongoita zvavo, mai vanongoita zvavo, havana kutaurirana. Ende bhuku iroro rakandivaka. Rakakuvakai? Maiwi. Ndinovimba kuti muchasanduka pane zvimwe zvitina. Neniwo zvikaitisa ndakadenga. Munofanira kuti pawakandiverengawo. Zvisamboperera kwamuri. Handitika. Zvofanira kuita kwese kwandiri. Iro rakaloda iro. Handitika. Raitaura zvokuti hanzi mumarriage vanhu vanofanira kutaurirana paive necertain couple after a month umbotaurirana umbopana mai maareas avaikanganisa murume otaura wake mukadzi otaura wake then ipapa modi muti sorry shamwari zvakazodai paipai zvakaitika zvanga zvadai. Iwe it was an interesting book. Handitika munofanira mbonipa vanomborifundawo. Sure. Izvi hazvingodika kuti zvingoenda kudii rimwe chete tose kana uchinge wakanganisirwa nomumwe wakusungunuka kutaura pawakanganisirwa newo uchaacceptawo kuti ndakanganisa sorry varanoti sorry vashoma vanorigona iroro ndokuvakaibakuru varume havakwanisi kuti sorry kukangani ndichikumbira sori pane munenge maya chema aika zvakaoma asi muri kuimprova. Handiti ndiri kuzviona mundipewo bhuku iranimboriverengawo ndoda kukupai muwazozvinzwira mega zvotongonakirwa nemunomba kana kutarisa kuti mwana uri kupi mushidzei svodai mwanangu uya kuri kutii kwezvineiwe ndiri kuwacha mama. kuwacha kwawangova ukadai nhaiwe zuro unokuwacheriwi Ndachipedza dzakasara nezuro. Kana rega ndinowacha ini. Aiwa mama. Utoita zvemabhuku ako kana nomwana rwarebesa. Kuzvakaipei? Arikuruche. Zvakaipei munhu achida kuwachira mwana. Mwana akoita zvemabhuku. Kona Isawi. Uri kubudirira here kuenda kuwomen conference yatichaita next week? Ndiri kubudirira. Sure. Shamwari kuya tofanirwa kuti titoenda. Sure tinenge. Akutofanirwa kutomboregwa kuenda shamwari. Ini ndinoda kuenda nemhaka yekuti zvinhu zvacho nani zvakandiomera. Kuya kunokomborera ufungi. Kunokomborera kutokomborera nemhaka yekuti zvokwadika zvinhu zvatiri kusangana nazvo mudzimba muka zvakaoma muwangu. Seyangu yemunomba umu. Zvinosanganikwa nazvo sawa. Zvinosanganikwa nazvo varume vanonetsa. Ini wangu wazondinetsa. Uyu murume uyu uchiti iwewo gairi. Asi ndichagomwidi ndichamugadzika pasi. Wavo zvinowanikwa. Ndichamugadzika pasi. Zvinowanikwa. Uyu iwe chakuti ndongokudza chindirango chiti iwe unyarara. Nyarara. Ndichinyarara. Nyarara. Ndikanyarara mashure iwawa. Kutotaura ndongokadza. Mbai uchazviona. Ini chamugadzirisa uyu ndiyasingambondinetsa. Bodo zvena iwe. Ndati rege zvokugadzirisa bodo. Iwe zvinyararire usagadzirisa. Manje mira uone kuti ndinomugadzirisa. Uyu murume uyu ndiye munhu wandichagadzirisa kusvika apinda mugwara chaiwo. Kugadzirisa kweko zvinowanikwa kani. Iwe siyana nazvo zvandakudza. Uyu munhu
ndiwo ndichanyatsogadzika pasi iwe ndeuchapinda mugwara. Kungava kugadzirisa asi iwe wakangonyarara muwangu. Unofanira kungogadzirisa nomhaka yekuti iko zvinozvi tinoenda kumachechi tichinonzwa zvatinorairidzwa. Vasikanaka. Zvemachechi izvi. Zvekuti nhasi unopasa unotaura zvino uyu unotaura nezvi. Ndichaziva tichateedza zvi. Mva ndichangoteedzera wangu. Aiwa zvemabasa ndozvinofanira kutevedzera. Nemhaka yekuti ndozvitotibudisa vanhu vakawanda muwangu. Shuwa. Tevedzera. Handitiko zvinovaipo kuHarare variko vana pasta vakawanda wanda. Tikaenda kwavari vanotibetsera vaiwe. Patichaenda ipapo kuti zvinotibetsera shamwari. Nyangwe ini ndakatombotumirawo munhu kokuti kuda anganondirigirawo idzo mvura dziya dzinongokushwa dziya mudzimba. Mva ini chandombotira shamwari. Unoti dzinonotibatsira. Dzinotibatsira anendingota iwawawo nema anending. Chaizvo anobatsira. Kudai vababa ivava kuda vachadzikama. Blazi Joe inini pane nyaya iri kundistressa ini. Chikona tichi. Kudeni. Kada zizvi. Aiwa Blazi unoketa. Unenge uchingoona sister ino akapfeka zvimashoti. Ungoona musa akatopfeka skin tight. Musa akapfeka zvimagove out uchiona kana cleavage. But ndebvunzo wani Blazi. Chichanisa. Aiwa Blazi apa ndoda kuti mutondibatsira. Mwana wa stepmother ane ukama nini? Hamuna kana kuweza muzoropa rimwe. Hapana ropa ka? Hapana kana ropa. Sandogona nyongo kuti uroverera. Hazina. Magiyambe. Hazina. Hapana kana mombe inobvisi waicheka ukama kana chi? Kumune ukama. Blazi mozanya iwika. Ndakazviona ini neropa rangu. Pandongotarisa kuna Mevi so ndo ropa rangu richimhanya Blazi. Ameno zvatongowaza. Ndakamuudzei. Mevi akabatana nezvinhu zvese Blazi. Aiwa. Kubva uku. Aiwa. Udai. Udai uveza chata. Akakabata kamwana. Saka mutoti nditokarira. Bhora mbiri. But azvizonetsere Blazi. Kuedza pakudi. Une ukame. Manje zvandienda kuda kuita Blazi. Ipapo kana ndauda nyatsomusvikira kuti ndinoata. Mondipa zidhobhi riya rekwa mudhara wedu riya. Tanotenga rekwa mudhara ndoenda ndakarova zvangu kudheni vasingazivi. Abatika kaya kari kugasiswa kana. Bidi by bidi shoma chingopinda. Bichani kuita sechita. Sechita shoma kasizisha. Yes. One time. Chechi wanja. Aiwa apa mandipasana pawandibaira sana chati. Aiwa. Kana itoshungurudzika kuti pamwe. Kana zvanetsa uyazondioneni. Mondibatsira ataka on behalf of you. Ndada doita kana kuchechi kuti ndinodhivharwa chifanga kuti pamwe ruchiva ndikuita. Aiwa. Kuchiva sister. Kukuda munhu mhosve. Mwana stepmother wangu. Atina ropa. Pana kana ropa. Asora na baba vangu. Baba wake izvo zvamene kwavari kumorotori Simon. Yes, Simon saka aiwa nakana basa nakana. Aiwa masipata. Nezviti. Ko lecture yako mangwana ingo yebo. Andanda zvoma 8 Oh, mozo kudangwa yako. Masiti. Maswera sei bana? Maswera sei? Maswera sei bana. Maswera mwanangu. Maswera sei bana baba? Maswera tambi. Mutambire ku mwanangu. Maswera sei kuachira special. Kumukakuratidza kuti munenge musina mufaro wani. Mufaro wenda sei? Ndamusunungukawo kana murume wake achisvika akabata chipasuro. Munongoratidza kusununguka kana pachinge paita mari. Ndichisununguka chiko. Watiwa here pano iwe. Chiacho chandosunungukira pano pamba. Uri mukadzi wangu here chaiwa ndakaroore usingadi kusumukira. Ko ndiri chii pano? Ayosha. Kugara nogara mukadzi asingagoni kugamuchira baba. Saka ini ndave chii pano pamba. Mombe dzangu zvakaendera mahara, mombe dzekutambisa. Izvozvezve basa rako ndokungogara ka. Chaunoda kungodya iwe wakagara, hanyanini hauna. Ndo basa rako zvero. Basa rekudiwa. Kundichengeta zvo. Saka iwe dai ndisina kuendesa zvipfuyo zvangu zvakawanda iwe. Uri equivalent nechipfuyo chimwe chete. Zvipfuwo zvingani ngo zvawakaendesa zvaungatosora uchipembedza musoro. Dai kutanga kuendesa zvakawanda nekuda kwohunhu hwakadai. Iwe panapa ndowatova kutotonga ka. Aiwa ndibvigwe. Kana ndakutonga zvigoshandei.
Hey, ndaifungidzira kuti ndakaura mukadzi izvo ndakutonga chii ndibvirapo konotambirapo yasara mamhepo ako okweida kusina mhepo benzi romunhu zvigopanamba ndingopopotegwa nomunhu asina kukwana. Watanga skama kuda ngokwane mutadza wewe but mutango ritaverenga chimbonzonyeri pana pamefu ndasana chimbomira tichindrokunomboverenga please sister Watanga come on ndoda ngobvunza something akati kwacho saka imi sister munoti nekubatana kwenyu uku taura nyaya yako kuri kuda kuita uchipoterere aiwa zvendingotaura uchokwadi sisi ndinawo wakabatana sisi ndinawo wakaumbwa vane tunhu 12 mani ticha vane tunhu 12 sa tell me something hapana here kamfesi kari kudzingirira kana chichi kari kudzingirira kana uchiti kudzingirira kamfesi kari kuwakuda hapana here pauri papa ndingazokodzwa nondirova kuti tudangosiya kuti ndingoziva ndingotaura neni aripo sure ndiani anonzi anyazi mfana oniasi uyu mutematemo ndosandakasingade kukudza aiwa ndikungotaurawo kungoti aiwa ndikorovi ndingotaura kuti munhu ndoziva oniasi mutematemo okay sazvane nguva yakadi tichiveduve please come on zvane nguva yakadi kuda ngoziva chave netumani 2 chete hai aba tinoziva kukipa masecrets ani ndaripo ungodza chiverenga sanokakwada ngofunza chete ndatoziva zvoti mukwasha wangu ndione fana mutematemo ndikazozotwamurova chete hakuna zvakadaro zvoitigwa izvo ngomurova ndovakugramani akati ndoda kuzoona bhendi racho unozava mivzi ndiri kugara ndimbokunamatira zvanizvo mwana zvokwadi kuti upenyu huri kurarama uka uye mari vangopindira zvavo mama indatunanya kuomurwe unoziva zvese kuti azvibhalansi mari yacho kana kuti vana vari 2 umwe nomwe unoda school fees vanoda kuenda chikoro vanje ivo baba vacho vanoda kudya munoziva isi nyore kurera murume mukuru andozviziva kazhinjizve zvazvidaiwo usingashandi hamene mwari vakambozvironga seipapo kashoma kuti zvimbogamuchirika chiro uchiwanako kamari kako asi kuti baba vombandu vari kunga vakagara ndamboedzawo mama ndichiti vachari 1 but ndautoona sokuti naiwo vakutorelaxa hazvimbodaro mwanangu hapana munhu womurume aambodaro nokuti angada kungochengetwa nemukadzi nguva dzose kuzvinochina kutoshayiwa uchaona musi wanoriwani chokwadi amen kwanga kungofunga kokwako kwenyama uchiona seakatilakisa asi ndizvi pamwe ari kutodzishaya upe baba tichangu amen ingurambai makangonambata inguva inokwana rakashariwana chete amen zvamuri muri kudaro ndinongovimba namwari zvese zvichangonaka zvazvo ende imba haidzimbodi kuti mungogara zvinhu zvese zviri muserendeni aiwa zvinofanira kumboomawo zvizongonakawo mozongokurukura dzanga wangana naiwa zvodai kozaka waiwizama kuita seko nezuruva kuti ndikuwachirei zvina yako saka ukandiregere ndichiwacha saka wakondaitoorevesa paya iwe siyasezvo chibhuku chichiko chotaurana tipedzerani ungatita basa rekukuwachira kuti uraaniwe uruzama kuimpresa baba vako sva usatomboya pakati pangu nababa vako uri kunzwa hapana chavo chachinja uri kunzwisisa handizomboni zvokunyangadziwa newe
handifaniri kutombokuwachira nhumbi dzako ukatonzwa ndichitoderepo paya please undiregerera handitopodi handidi kubata svina dzako futi never next time handitika urinzwisa totaura newe buda tondinyangadza buda tondibhoa musoro ipo kudipinda mwana uyu chita seiko naye mwana uyu naye saka tambura naye mwana uyu. How was your day? You know what? I was missing you, sister. Samazatambwenda neboys in town. Ade chingorona machinda kubika pamovie mazaro. Guess what? Ndawene a romantic movie. That one is powerful. Serious? So you know what? Movie ro rakaipa. Serious? It's powerful. Rakaipa. I know kuti kana kutsvaka movie. Rakaipa sama. Love don't cost a thing. Don't tell me. Someone. Rakaipa sister in movie. Saka wala chimina ndipetse kusuka then kushoti kana mama vakashika vachizonisa zvekupinga chipesa. But letangona. You got a romantic movie. I know. Ndozo kana kutsvaka movie chokadbara kuti mama vachikenda pedza unozva mama. But you know what? A romantic movie anenge achida tiri tega isusu mateenagers. Kwemimi vanazati vanhu vakuru kutsiura vanhu vakuru chinhu chisingaiti. Imimi how come munhu ungangopinda mbami yevanhu usina kunoka manokangwai koraiti yange tsika dzekumusha dziya dzinonzi tisvikewo dada mangoita izvozvo. Listen guys, listen. Maybe nyaya inogara taura uri kwazvavari taura wava statement yavataura mumba masawira even mama pavachafaka tichanetseka propati yese yemunomba inotorwa nanasawira vacho ivava inotorwa hapana chandonyara muupenyu zvikutoitika kuna nasawira vanotapita zvinhu auka mungangopinda mame vanhu sika sawira zvanifizira iwe mevi saka dzakoitsika iwe chokwadi mother imimi kumba kwenyu mune murume andika mongona munhu achingosvika ongopinda mumba akutongoti vanasawira muchenjere muchaona zvinhu zvamusingafani kuona aiwa vachadaro tine vaenzi please. Alright, let's say pamwe girlfriend yangu and then fight up and moza munhu kana chingosuka man. Uchicheka mazunguru wakadai ndine mavhizitasi ari kuuya pano kucheka mazunguru wakadai unofunga ndinoita sei nevaenzi vangu pano nditaura newe hauzi kunzwa ko izvi zvose izvi tasaona une zvawatomboita nhasi taura ndikutaura newe une zvawamboita hausi kuona svina yose izvo zvose in shambles. This is my house. Uri kunzwisisa iwe? Uri kunzwiswa? Chinzwa kaiwe iwe zviri beta uende kumusha nambuya vako kunogara nambuya vako. Uri kunzwa? You don't belong here. This is my house. Uri kuzvinzwa? Handisi ndakauraya mai vako ini. Zvinonetsa kugara nenherera. Hamu appreciate chero kaita zvakanaka chero kaita zvakaipa hazvina anoona. Saka please
make sure unotoenda kunoroorwa vezera ravo vese varoorwa zvechikoro ndezvekungotamba izvo zvokungovaedza nguva vari pamba pangu ndaunoroorwa zvonetsa izvi Shungurudziri kudai kuchengetera neasi rako zvakaoma hazvo abakuona dai vakarora mukadzi kwayo vasingashungurudzi asi mwana achaziva zvaachaita iwe nesande ndabva kuchechi kumba kwangu kwangu ndibowa ndoti rega ndinonodongorera mai mevhi ndakwana upo nesande ndakadiko ma3 chaiko aiwa kuna mai vekuchechi kwedu vakapona saka takangoti tichibva kuchechi ndobva tatomboenda kunovaona ndosaka ndakanonoka kuuya nekuti ndakatoti ko mama zvikanzi mama vasati vadzoka mama muri kuadi ibva zvandakawana zviri pano samwari zvakawana zviri pano maziso angu haana kuona sirizvo wakaona pane ndaa munhu mukuru zvangu kuti ndingati ipapo ndakaresva kuona vana vedu ava wakambovatarisa matambiro avanoita here uchireva mevhina ticha ka mevhina ticha matambiro avanga vachiita pandakaiwa ava vanotamba aiwa ungavatevedzera natototya nditi kuda pane nyayataura kutamba ukoko kwauri kutaura noza ndakagogodza padokutogogodza havana kana kundinzwa ndikavhura dho ndikamira matambiro acho aakodzeri pana sisina bhudhi anomira mushe vana ava unoziva kuti chiilusika vana ava takavachengeta vari vese kubva vari kupuraimary kuti kudaro svika zvinovakura kudai saka they are so close zvokuti ungatonetseka matambiro acho avaita zvakawanda they are so close ende isusu natedu vacho hatimbovaratidzi kuti hausi kunyepa ipapo they were so close but maonero andakazviita mevhi anga asina zvake dambudziko nazvo kuti ari kutaura nabudi vake vari close kudaro but reaction yakabva kuna teach manje lewambopatarisa reaction yerudziko naiwo usada kunditaura they were so into wari too much no kuti kudaro ashuwa hapana kana nyaya yofungi tichima direction yakazoratidza ipapo akabva atondigumbukira akapopota iwe kuti wadifu kuti ndapindirei ndisina kugogodza watifi ndandamuwana nemusikana wake kana ndandazomuwana achibva unogeza but yanga yatongori nyaya yekutoti akangoboekana ndaona zvanga asingafaniri kuona but zvokuona anogona kunge asina zvake pfungwa dzakaenda ikoko but teach dewambotiongorore nekuti unofungwa kuti maybe since teach ari ndingagona ndichiitira izvozvo but iwo handiti unoona kuti nyaya iripo ndeipi mevhindo wangu saka kana isu tikazota sokuti tichi ane zvaari kufunga handiti unoona kuti hazviite but chandinoziva inini tichi anoda hanzvadzi yake achimbovatarisa chimbovatarisa even manheru chaiwo imbozvipa time yekuti ukavasiya vachiona tv umbodzokuona kuti vari kuona you would be surprised Ndivyo kushamwari. Muri raite rasana. Ndiribo zviri sei? Ndimatifunga wakanasi. Shamwari ndaona wanyanyoroba kudai ndikati ko munhu zvaita sei kumba uko. Zvakaoma asana wedu matoita mauya shuwa. Ko chifuti. Zvakaoma zveupenyu wedu wese. Ndangoona kuti kuma lessons ausikuya chiapo tatora padhuze nekunyora ungozviziva ire izvozvo. Vasikana ndozviziva wedu ndechitoda kutouya namai vangu vandinogara navo vastep madhava. Zvingakukonesa kuya kuchikoro izvozvo. Vasikana demembo zazvo vanondiita. Vanhu kudaro vedwe zvekuti unotokona nekuya kuchikoro vasikana aiwa atite serious vedwe kuchawo tombomaverengi kana kutombodiya utombobati kana kuda tomborivesa nama watombodi kana kuzviona kwainei amena anenge achingoti handidi mwana murume anobudirirawo saka zvakatooma saka kuchikoro kwacho navo vakati usauya ndaichida kutouya vedu nyange wapedza wagadzirira kuti wakuda kutoenda kuchikoro unogona tonzi hakuna kwauchaenda vedu vasikana nyange wakutobuda utonzi chitodzoka utange kuwacha nyange pasina basa unototangiswa zvimwe zvangasina nebasa rese zvakatondiomera vasikana vedu saka zvakaoma but otherwise chingoshingirira ko zvinoita
Vasikana ndachambudzika vedu. Aiwa chingoshingirira zvinoita Mwari vanotokusimudza rimwe zuva because kana vakadaro vakaoma. Aiwa Mwari vanorangarira shamwari. Kaenda tofunga kuti ndikazviuraya pamwe zvingaita zvinani. Iwe uchiuzviurayira mumwe munhu kuti waita sei? Iwe mumwe shamwari hauramba uri pano unobva pano rimwe zuva. Kunoramba uri pano here? Iwe nyika yakakurai. Zvinoenda kupi? Shamwari iwe nyaya iripo ndekutongotika iwe chitongoshingirira panguva iyaya yaunongopinda muti wakuvata ungobata bhuku rako uverenga because ukada kuvatevedzeraka hapana chaunombobata mupenyu wako. Vasikana ndinotovata kababa vangu vachitoripo vasitori pandombovati ipapo chitongotora mukana iwoyo shamwari utongoverenga because shamwari hazvisi zvese zvakanaka munyika umu. Ndinongoshingirira vasikana sea zvakaoma vedu. Iwe tese tine matambudziko vasikana but ndezvekutongoshingirira. Vana mai vanonetsa but ndezvekutongoshingirira shamwari. Makapisa kuona rini manje? Amira erigani ngotaura ndione kuti ndiya. Isusan. Pindako. Babatita. Zamire. Unaiwe. Ndiri kuona una kana utombonosvika kumba. Ndisati ndatombosvika kumba. Ndatoona kuti ndimbosvika kumba hazvingaiti. Beta nditange nekunuko. Ndozoenda kumba. Kuri right. Kuri right. Ipo paya patamboparadzana mutauni. Saka pane zvazongoitika zvaitsa kuti ndisvike kuno. Chirika zvekungomanya munyaya. Unovaziva baba ticha zviya? Baba ticha ndovaziva. Urai muziva, muchiri muziva ndiri usika. Ndiye wandaitaura nezvenyaya. Ndiyo yandatovinga. Ndichangobva kuparadzana newepo paya ndopandafonerwa svikanziko nyaya waitaura iyaya. Chibva wangounza kamapepasi acho tione kuti tingadii. Nekuti kuti zviri kutoda kutoti zviitwe first week iyoyo mwedzi uchitanga uyoyo. Ma-CV? Baba ticha? Ndotovena. Manje zvino hatina une muchina akafotokopiwa. Iwe tanzwa nekungofotokopa tichingomwaya everywhere. Itai kuti mangwana makuseni muzvigadzirise. Mukwanisa kutoti vateere nawo mutauni. Mangwana ndinoteera. Nekutoti ndatonzi ndiwe nawo first thing makuseni. Shamwari pandotomuka ndichinda ubasa. Iwe wotomhanyawo kunofotokopa usetifesi. Vamusara vakakotsira dusu. Watombowana munhu anoti ma-CV ngauye kudai. Ngatoya nekuti next week panotanga mwedzi. Makuseni vasati vavhura na 8 na 6 ndendasvika. Munongosvika papi pamunoziva lusa kuti imi muno handiti ndikuda ndofunga ndiri kunzwa zvauri kudaureva mapepa anouya kwauri handitivanondipa mapepa because imi mukaindisa moga mozika mwanani unongonzisiya pareception chingopedza kusiya wotorasha mbini handimaona kati chotoizwa sedasti panokoreresa maofisi momo zvakaoma saka imi kana maita kwandiri straight handiti asa munongondirayira aiwa zvemunouya kubasa zvekolusa ari munext ngirikini ofisi mune yangu saka imi mukangosvika pandinobva ndatomusvitsa oindisa kuti achambopinda tachambomuzira mutaundi neiwe ndinokutenderwa nani naiwe iwa upenyu munoziva zvaunoita mangwana ndiniwo mangwana ndiniwo hazvingorevi kuti ndogona kuda nyaya yebasa kwamuri zvinhu zvakawanda zvinogona kudikwa muupenyu zvotozofunga kuti vanhu aye ende munenge muri moga mukwanisa kundibatsira muri vakanaka enda kutoona matori wana baba Nguva yekuedzozi past 10 asi baba ava vanokukwana nje inguva inosvika nemurume nguva ino past 10 inobatirwa Sam, hey, mandabva basa kunethere ikoko. Wamukabvishama ngaiwana. Zvaita sei? inguva iyo inainanga zvitiya munozvika nguva pakudii murume mukuru kuuya nguva dzino
eka wanetswa neko kuwadi kuvata moya nemadomatisi gadheni yakazara panze apo unorega zvinhu zvichingofa uchimira kushandirwa uri mukadzi rudzika ne ushandako kuita sekonami baba zvichaya mangwana 5 rand uchiburitsira munhu mukuru akaita sewa ndisore nchiita chii baba kushanda kokuita sei mugadheni mokuita sei basa renyu nderekuita sei kati ndimi zvemunozviita masaradhi maakushama nyaya mutata musina kudya asi eya nguva iyo ndingatadza kushama ngai ndichida kutovata tarisa nguva dzako kutovata mamadomasi hapana muri wachona hapana ndokutodla sadza nechiipapo nhasi unovata nayo nhasi unovata nayo ko iwewe wadyepi kudyepi kwedu kune kandinika basa rako ndirogara uchingoverenga manyuzipepa gore rino uchachekerera manyuzipepa ndimi munozviteka vakadzibaba zvichaka imi vanhu zvamuri kutsvaka kwandita zvicha zvindodozvishaya ndakagara ndazvitsvaga ndikazvishaya hausi mukadzi zvino gore rinoka gore rinokuita sei uchandikwana iwe ndakakoniwa kukukwana ndokusaka ndikuradza nenzara ini mukana maniradza nenzara kumwana wako kazvara inandigariri zvinhu zvakadatigara pasi ndatigara pasi unoenda kupi kana ndagara ndatigara pasi kugadzirane newe ndatigara pasi apa gara pasi unoda kuenda kupi wanoda kuenda dhepi unotenga matomatisi avanotadza kuya nawo unoda kuenda kupi usiku uno nguva dzani inguva iyi uri kuda kubuda ndidzechi kuti ugone vata zvepanze zvaunosika vata panze wana kuvhara kuturwa kwako zvirapa hatuna kuona iwe wakondijairira iwe wakondijairira ndatuna ruchawaorwo yewei kokurumidza kusvika nasi kurara here kwarisi bhora here handitofara zvetutoona hangu timu yangu iwo wanga wakakotsira kada zvakutovaraigwa zvakutovaraigwa moyo mupepe zviya zvaitsaka ndafonerwa kupizve kuya kwakanzi ndiuende kubasa kuya kuzo kwatakaendisa macv kuya kwatakaendisa mapepa we nema zveshuwa kwaichi kwanzi ndiuye nemandi zvedu zvaita mzinawo shuwa tomboti weekend masoseji tombotoka brai mwari vakanaka zvakaoma shamwari mande iyoyi mande iyoyi lusi chakaoma chimukadzi amaino chinoita zvekudii madhiri achinacho chimukadzi chiya usamuona akadero hati anongoita somunhu ari simple but ane maconnections mamaundushe kuti ende iyo imagine nguva yese yatati chingotambura ino kana kumbozvifunga kuti nditi lusi tasaone problemi tombosununguka asi mazuva mashoma iwa zvezvafamba makorokoto handinotenda iwemakorokoto vanaticha vazviziva vanaticha ava ndandambaudzera amikuti varipiko kuseri kwavo aiwa nhasi totombobika zvinotonyatsa kuti ticelebrate mwana wangu nhasi ndawawamuka usiku unge uchiita nezviko mwanangu hana achida kuita basa mama ndikurumidze kuverenga mabhuku angu tongo chitoverengaverengako chokwadi zvakangokoshawo mazuva ano maexams aapadhuze izvo zvakakosha zvikuru kutanga achiita nezvamabhuku kuti ramangwana ake kuda angabuda nemaresults kwawo muchirovera wowowo imimi baba tinokwana vangu vamai indosora nai pano tinenge tichingobatsirana ndimamai ka isusu tinosora tisipo pano pamisha munofanirwa kunge muchisuridzira umwana kuti asumukire pazvidzidzo zvake kana pane zvakuremera ndo zvamozotudza chitopota tipindira inga achitombokumbira kuti dai matombomuitisawo maextra lessons andombokuonawo maita maextra lessons akabhadharwawo 2 months dzasara idzodzidzi anogona kungoitawo zvakangonaka tichange tichingoona munongoona chimiro chakaita zvinhu zvenyika yedu mazuva ano kuti zvakangooma kumabasa tinongoenda hapana mari dzetinokora kungoshanda izvozvo but kungotrayawo
kana zvaita tichazvidzavo kuti tingoona kuti tingakwanisa tichazvidza kuti ndinomwe ticho ndonzwana naye kana kutaura naye kuti pendenda zosungunukirwa wawa ndozobhadharwa mari dzacho. Saka mwanangu wotoshinga nguva yasara idiki-diki. Makadini mama? Tiri kwedu mukwasha makadini. Tiri nanisu. Ngochengetwa naMwari. Tiri kutozvinzwazve tototi kamakorokota naitese. Uye kuti Mwari wakanaka muziva. Zviri nani. Tatishawa upe nguva dzose izvozvi ndikati vana ava upenyu hwavari kugarira mazuva ano. Kuchengetwa naMwari nemudzimai wangu akanaka. Wakangonditsvakira kana Mwari ndiwo watotaura akatonyanya kunaka izvokwadi. Ete mukaramba muchitongo mutungamidza. Nemaomero akaita mabasa iwawo. Nokuti Mozambique akangotaura neshamwari yangu sokuseka. Kuti ufunge baba tichatatutambura. Basa harisi kuwanikwa zvikanzi haiwa vakaita chi ndototaura paya totonzwa kutozoti ngavaunze mapepa. Asi ndozvanaimbotaura ini kuti basa ravo iri rokungogadzira makachikwana vagoita kosi isina chainoburitsa shuwa. Zvinonetsa. Saka kuri kunodi kubasa kwacho kungodaro. Kungodaro iwo ataitsvaka neparufu. Gomutsvaka newaigodi. Tozviziva kuti zvakangoma izvo zvaingozvizvika kumwe kuti mukadzi ndiye uri pabasa ina handisi ndozodini. Achindichengeta achindida zvedu. Zvakaoma. Zvinoudzwa mai here. Hazvina basa. Hazvina basa izvo mwana. Nyaya iri kuchinetsa manje. Vari kunzi vanofana unosenzera kukwekwe. Saka zvokunetsai papachi? Mama zvonetsa izvi. Zvokuti Mwari kukwekwe, Mwari kuno kugweru munoziva zvonetsa izvi. Taurako zvimwe gweru kwekwe. Unoziva kuti isisi kubva taigara kumusha baba vashandira Harare pamwe vamwe isisi varamberi vachitotaura futi murume waenda Joni vachisiwa nenhumbu otodzoka mwana akubva kare mama kare iko zvino munodova nezvizvizvi. Hati nemuchinongoudzana muchingotaura kuti wamuka sei wasikara sei dzaimboripo mufoni dzacho powaizonyora tsamba yosvika kuchikoro unodaidzirwa tsamba yako kuti kuda kwanzi kupera kwemwedzi mugozouya pamwendo yako. Iwa taura zvimwe kwekwe negweru ndozvinhu zvaungabva watotya kuti kwekwe. Vanhu vechirume havagoni zvokuzvibikira. Akangobika kaviri nekatatu otofunga kuti denda wana anobikira. Handinenge achiuya ngavaiti mawikendi. Kubikira vanhu. Ndakabatisha mudzidzokai kudzimba mawikendi. Munopota ndichiuya wikendi vanobika off day. Izvozvo kazvimwe unombobikira zvekumbota zizuva zviviri achidlariko. Zvinamboiva vatomboraona basa ndichanda kunyaya kufanaka ibasa zvokuti kuenda kukwekwe iko haitombori dambudziko kana zvachose harisi. Haiwa ndinofara kumaona basa ini. Wewe varipiko wakomana nomusikana wenyu? Ava vavaka kana vakabva kuchikoro kunomboitwa zvimwe kombonoonekwa shamwari kombodii saka hameno ikoko. Ameni zvobatsirawo zvaungati makubatsirana manje. Aiwa iye zvino zvichafamba. Iye zvino zvinofamba chaiko. Rubatsiro rwangu runopepiko kuna Mwari ndiye mubatsiri wangu wedenga zvose nenyika iye ahareki tsoka yangu yotedza iye ahakotire kana kutumaira mubatsiri ndiye mubatsiri wangu wedenga zvose nenyika naMwari ndinokona zvose naMwari ndoda iwawa right chufe handiti munomona
nditiche kutamba indarivesa iadvantage handida advantage uchengete zvimaataki zvinozvinzengi zvana amboiti zvemabhuku nenyaya yezvinizvizvaitwa zvemakasi nevanhu varigemu zvisina kutombonaka iisirwa mari mbuya mozvazvoitira tichingovaraidza funga bhuku mbuya mozviziva nini kana takuridira tinorirowa chaizvo basa mama akuri nani zvako nabasa kuri nani kodaro zvako patinogara pachona zvimakotas zvimasingle quarters zviya but abasa zvaro nani ayo hazvina basa zvandi munongoriko muri 1 muri kuno adie mamuchinzi maini ane mhuri maigotonogara papi saka wawotoda kupuwa 3 bedroom house mongopota ukamuchimbovhakacha ayo zvino manje vana mevisika mugozoti nokuti mwana wangu zvasara mega baba havasisipo newe moita musikanzwa maakuya nguva yamunoda he mama havapo muchinoita musikana handisi kutombozvida mbuya inini mondiketa magemu iwo ndio unotorisa hapana kana iyoyo mbuya inini mondizira madhira angu kana ndikasauya kumba kwenyu kuzovata kunogotokasira kuya asi kuteerera neunhu hwakanaka ndozvaanongoda but mozachika aiwa guys yangadiscase nyaya yebasa yange ichitaugweke tofanirwa kufara guys mama tiri kuda pati panofamba tichifanira mudhara chironge chapera kweiwaisirei makadzaangunepauna kuti ndina joka nyayipati ngaitauka Wasi utoda basi mdara muketa mafesa angu toashedza unoshedza wamona nambuya varipotidza ayo imbodipa nguva saka rudza baba kukwana basa nemari yabhari jikiti nemabuyi vese akutaura zvemabirthday nokuti vangonzi vari wana but mama imari ingada ngoshandisiwa inadzimai vacho ndakanyarara mambondibvunza kuti ndototopuwa vati varigotambira plus gokwesisi ikodzero yeduwo yekuiona mafoni atinawochimirawo mwanangu ndakati mai vako vakanditi vanoda kuita huku mwedzi uno tichitanga tiwana chimbotisasina chimbotichovhawo muchembero huku dzachona vachadzitarisa muchembero anenge ari kubasa imi muri kubasandiri pano ndinenge timutarisiraonetsa mai nematesiraonetsera nyama ivava vana ivava venyu aiwa yadiya akanaka kuti zvokuti kwai mapati tii otanga kutongokutamba ichakwana motamba mose mukatambatamba kusvika yenyika iwe kana oshanda tamba nemari yako havasati vambopinda madansi saka vachidara vazvinoitwamama budget yatongoda nyange $100 mukatipa kubva baba vako vanokora wotovapa heti iyoyo vonokora nayo votoya vakaisa samurati kana tichichema 100 mafoni atizotengerwa zvinoiramira muchitibatsira nyaya muchatenga kana moshanda dzidzai ndosaka ndati dzidzai nawe maizvicha ndanguri ndagara panapa unofungidzira kuti ndopuwa nani kosadza wangu ndiye wangotarisa kunge munhu ari kuona zvake bhora rebrazil zvinhu zvese unongoda kuti ndizviitire zvwachira kuzvibikira iwe wakangogara uri mukadzi pakuita sei chimbovhara kachibuku kako akakuverengawo shoko ramwari unge unotendeukafa ndorotora sadza kuita sei ndogoti ndakakurorere kauti unogarire pano kana usingati sadza racho ndagara ndokuramba sadza randobikirwa unobikira unoti ndirimbwa here raunotinda unozvitorera ndirimbwa ini kuti wakasiyana chino izvo zvimagirazi vanda zvokunyengera izvi mukadzi akaita sei iwe uri mukadzi ndibviraita sei ndotora sadza rangu wakangofanana nebwa dzinofamba iwe ndirimbwa ini ndirimbwa ini ndati wakasiyana chino ndirimbwa ini
wakasiyana here wakuda kuwatsapurwa nepama vaja uri kuregerwa uchienderera unozvizwa kana wakatoguta gari kuguta kuita sei watori hausi kuti danota handiri dyisa dzarako irona gara apa titaurane gara apa handinowaramba sadza ndoridyire ndoridyire sadza rako sadza rekunyengerera rekumwena kusadza repamba pangu kuguta kuita sei ane nzara unotora sadza ndakubikira sadza haudi kunotora sadza saka urume hwangu huri pakuita sei kweiwe uri mukadzi pakudii handiti varipo vavo vanokuitira zvakanaka vanondiitira zvakanaka kuita sei wabva wadyepi ndodya zvoukandini wabva wadyepi chero ndadya kwandadya ndotatsa here kudya romba mangu ndoramba here sadza romba mangu waramba kwewe unogarirani pano waramba sadza unogarirani pano nezuro wakadaro ndikakuigira chichera hauna kunditambira nhasi zvaunobika sadza raunongwesa kuti zvitorere kuoma inini uri mukadziwe kusembura yoita sei haikona kuda kuutsa hasha dzangu kayo usada kundikorombonya unoenda wadhinda mafingaprint kumeso ai mwana asina tsika mukadzi asina kurayirwa asina kumusha kondine ndisiye zvangu ndogona tokuchengeta wakauya uri chimuswa panapa kusimba kudai ndini ndisiye ndini ndinokuchengeta iwe usingatodi sadza racho ka ndakutonoritora ndorije kunyangodya unonyadzani iwe iyeni ehe ndonyadzaini ndinobuda ndonodya wakandini yekubasa nemadzako ndinobuda ndonodya wakandini yekubasa wauya kuno kuchida ndinyang'ani ndinyora panapa chiti kwayo nenzara nenzara chibuda munoregera nawo right tinoronga naiwe vana vakuzi vanonetsa iwe amazi zvakanaka vana vava combination yavaiti kutipanzanzi baba vachikuona basa yaito $20 unoziva kama mivhikwe zvandati vanhu havabudi unoza ndafunga upenyu hwako hwababa mivhi wakariuya aiwa ikuzvi wakazona uri vanokuda zvokwadi chokwadi tende mwari asi saka zvokuti mungabva mandifungidza nyaya yababa mivhi zviazvo zvekukanganwani iri wandara ndinotoona rinanhasi pamwoyo asi ndiri kunoona kuti ka aiwa mwari vazondinyaradzawo kana musambondifungidza makore aya mama nokuti ndakatambura zvokuti handitombodi kana kufunga nezvazvo ndongoda ngofunga nezvemarriage yangu nekufara kwandiri kuita nevana vangu nemurume wangu kuchidiani ndilusi kwai kudi lusi chobhipa futi futi asi ndichamwari yako payakanaka ini ndo yakandigonera uya mama zvokwadi mwana yakabva kuwa ndakamuona ndari mwaembove neanyani dambudziko rako angoti hameno zvavo namai omwe hairambirwi sadza sazomukangamwa vedu mukurarama moti kana mazodini kuda murume unongowana zvakadini kana kumhoresa zvichaiti ungamukanganwa sei munhu akadai atizi zvowanikwa kana mukadzi wokwana akadaro uri mukadzi rudzi bangomirizika pana vamwe vakadzi nekubatawo bhaibheri kuverenga shoko ramwari hamutendeuki makaita sei inini kana zvakadaro uchadzokera kumusha kwako mukadzi anondipa murayiro ndo zvandisingadika ndiotora sadza kuoma kutoramba sadza rangu nandabika ndatombomubikira zvangu wotoramba unditengerei toridya sadza rangu tori ndambodya rimwe ndoridya chete benzi romunhu sora nditombikira munhu zvake anotoita kuramba ndezvake izvo toridyeni ndinochita zvandakagara mubedroom zvakanaka ndoranda kutodya unodya chii chacho chii chaunodya ichocho ndodorya zvandinoona chii dzadziri tsitsi dzamwari wangu ndandichafa unondipfuhwira iwe
nhasi ndopondotanga unofuwira ana kukura kutoda kutowanikwa kuwanikweiko dai akarega kuzoita sewe zvenga kunge munhu angati ana mai mwana yeye iri ndinondoona saka uri kunyadzani auswara kuti harina matomatisa waipopotera madeko wakaura harina matomatisi rori harina unongodya njururu dzega dzega kusvika rini ndipewo mari yematomatisi kungowana munhu achingoshama n'aya haatenderi pamusha pake kana kurima sezvinoita vamwe ha ngandonyatsoridya unoridya woita sei kwandotadza unyatsodya zvakanaka ndono kutokusira ndipero ndipee ndiri so ndinozvidira mvura izvi ndinozvidira mvura aishi nakuma kushama munhu asingazorori kunge qimbi kugara uchingofitwa wakangogara uri mukadzi akaita seikaniwo kutauri hakunotaurisa chingomedza musova unodzipwa nai vakomana unoverenga bhaibheri iwe unoverenga bhaibheri bhaibheri rinototi zviri nani kugara pamusoro pemba panogara namukadzi anoshusha tingati iwe usaida kuti kunditsvaga ka ndo zvinonditsamwisa iwe ndo zvinonditsamwisa izvi Yes, Maria. Wana basa muno kwekwe saka ndingoti kavara ndiri muno. Haisiwo kana wakadhuze kumbokototi uchimbokonekerawo padhuze. Nomboipa ndipe namba dzako kozi ndizokane kwandizomhanyira. Ichi namba dzako. 0775 160 842. Aiwa ndokubipa manje. Saka wobongo ndipo dzako hapa munogona kusakangana. Saka ndikutailira. Alright. So ndikafonda kakanaka. Kungovharavharawo mawani. Zvinhu zvako zvokufambira nzi? Zviri right. Alright, chirega ndimhanyesha. Alright, saka uri kudi yako. Apa ndingomhanyira basa ndokufonera. Handimborega. Alright, see you, sir. Alright, see you. Rodi chaiye nezvaakanditira kana zvichitomboti undomuwina shit nezvese zvatatapromisana saka imi munondiudza kuti shuwa kubva pakwekwa 5:30 mosvika panapa yezvino na 10 o'clock unomboziva zvinhu zvekubasa kwedu vanongoti nonodza kuchaisa ende futi katanoa kuchaisa transport problem unoizivawo nyaya yemakombi pakwekwa apa pazonyanyonetseka transport sari zvinonetsa izvi musaita zokuti handisati ndamboenda kukwekweni baba ticha murungu wako unoziva imi unombomuziva murungu wako zvakanaka aiwa zvenyango mukati murungu zvenyu saka munenge maita overtime here munenge muchizopiwa overtime handizozivi handi ndichangotanga here ndikaziva zvinofamba sei asika unobvunza because haungandiudzi kuti kwai murungu wangu unondiudza kuti kwasviba mune muchingogadzira mota nemuchakanike handigara chiri anenait kunonzi ngaipere mota iyoyo tototi kavara navakomana totonati kuti kuzvipedza alright but chero zvakadeno ndo basa refoni haisi foni yangu here handiti munofona motaura kuti pane zvaitika because ini ndee ndatova waridhi kunoku kuti kochii because pakwekwa hapaiti kana 1 hour sechambofungwana ndechingoti ndichangoti pedze ndotomanya kumba but why is it mazuva makatanga kuenda maikasira kusvika mazuva aya musati makugara zvinova kuti ziva zvoti ndogona basa saka vangogara vakandiita tek basa rakuwanda futi basa rakuwanda amen kwekwe yacho ine nda kutofunga kuti kana zvakaderuka zviri nani inini ndimuvhe ndiuye kuzogara kwekwe kwacho nezvimasingle izvozvo zvatakapuwa zvine basa re nevana vangada kueko dzoke ndozadza imba yose ndiri vanhu vana vanosara kuno handiti vanoenda kuchikoro kuti vanombozvibvuma izvozvo pabasa ndokakatirana nemhuri yose zvamakambe muchiti pokutanga chaipo kana ndichiri kurangarira makamati dei ndandaona imba yakati kurei ndaitora mhuri yangu saka nhasi maakuti mhuri aitizvozvo zveimba yakati kurei ivo kana vachipinza munhu basa vachiziva kuti munhu yaari married pane pavangati kwai waunzire mukadzi wako kuno ndakangoti mari ine ndikangoti rega ndiende kubasa zvakawandawanda
Dzakawanda kuti atikazvizivi ini ndaona zvakawanda munyika muno iwe chikusiyira nesho varovira nai iwe iwe ndatiwo ndikamuti adzoke kumba kwenyu kwaunenge unaye munomurorerewo ukabhadhara mari yamusikana wangu ainzi musikana wangu aiti Tarisa baba tek utarisiya osimnaro chambatai cheti ye munhu ndanguri sho ndafonera nanhasi kana hasati kana tombosvika kana nguva yese 30 minutes dzese idzi haya zvakaoma wena sindichiripo ndomuwina kana kundiramba atombotirambe da kunyatsomugadzirira saizi chaiyo Yes, Mari. Yes, Rod. Alright. And right. Pinda koga. Mari. Pinda. Ngo pinda ugari. Ango yangari business number 1. Pinda ugari kani Rod. Mari yasha. Pinda ugari shamari. Handingatauri kanya ndotaura ka. Ngo pinda nyatsogara papa chinyatsokurukura chinyatsotaura. Sevanhu vangava netime stere kwasinambodi vasinambonyatsoonana taurako uri siyako mari handiright saka ivombunza chii chakazombonyatsoitika pepaya bvasva wakaenda and then patangogumaonana chii chakaoma neumwe wangu zvinhu zvinongoitika so zvakangooma ndava nemudzimai wawana kugweru ndotone mudzimai izvezvi hamenotiwo wakazofamba sei handitombozivi zvakafamba sei paya hainibva zvatikangosiyana pepaya inini handi sezvauri kungoona kuti pana pandokugara ndega chichi pasati patomboekanane hasati kana ndatombororana ngori ndega urikushandawo nditongoita zvekucrossa border zvangu ndichingonohodha ndichitengesa zvinhu zvangu samukidza mari kaime zvinongodaro but unongozoti zvakaoma sei kungo but ini ndasingambofaniri kuya kuno koza mudzimai wangu so marespectira ndinomuita shamwari madira ndinomuita so kana neno kana nguva yatedana handiti wainyatsondida kungopesana kwatakangozoitawo but asi unyatsoziva kuti tainyatsodanana handi zvinovhundutsa shamwari iwe hazvitombovhundutsishi ingawa nomwe ungozviita vanhu zvinokuvhundutsa sei nomwe achingozviita zvakaoma shamwari techingoona zvakamira sei shamwari bcause mai vari kumba ukuka vanondida zvisingaiti zvinakana basa izvo wani zvirimo zvinozvo zvinongowanikwa taifa kuwanirana kapaya sevanhu vaifangokwana saka zvinakana basa ka tongokontinyabva patikangosiyira handiti zvakaoma saka mai mwana makazodini huku ndingozviitira usimbe tozozvigona here ndizombonetsere iwe vana vako unongovaona kuti ndingazokwanisa kuti ticha mezvi mutarise huku unorova vachimbeya vachimbeya nelocation ungatichibva kubasa woti kwaizvoni huku futi ndimtowana dzapera kufa because unless tatozoita zvekutsvaka munhu pamudairifoni vanhu vekubasa vanonetsa isi yakadaro ende zvinoita munhu kana anga azowana basa kutokata chaiko here vanhu vebasa vanonetsa siya zvakadaro nesa ndakatandara newe unoziva ka watitodini basa iriri aiwa uchitaura zvekutaura nyaya yefoni murungu wako anonetsa zvangada nduye kubasa itakobheki kanari ndigotaura naye nezvi ndotaura naye nezvi hana kana basa
Murungu wenyu anonzani kwenu? Ihebheti. Ani? Hebheti. Pakanzi hebheti apa? Iwe uri kuti pakanyogwa unzani? Iwe uri kuti pakanzani ipapo? Hebheti. Ndihebheti. Aiwa, papa sina kuti hebheti. Gadzira toni, ndinoda kuona nasi. Tokugadzira chi? Ndokugadzira chi? Hairatidzi mandasitikoyi. Kwati kutokudzerera idea. Unoziva nyangodenda ndisina kuenda kuchikoro. Hairatidzi malast call. Hairatidzi masemusanga yataipi wakamboionepi tapika kadai. Hairatidzi malast call. Abva icharira hai. Pachavona hake hebheti waini. Hebheti anotanga na-M. Ndaona pana M. Hebheti zve-M senemu zveriberi. Iwe unokutarira zviri mberi tadza kutaura kubereka zviri kumashure kwefoni. Baba ticha. Mai mwana. Zveshuwa ka. Kwaiwe chinombokushungurudza chii chaicho ndinouya kumba. Izvo zviri kutaura zvehuku wakuchinja nyaya. Hatimbotaura zvehuku tiwo tinodangana nehuku. Handisi ndine foni yarira ikaramba kudairwa ini. Unondudza kuti shuwa murungu wako afona nematamburiro atakaita pano usina basa. Wondikudza kuti unoignora murungu. Toita zvehuku ngani? Toita zvehuku ngani? Nenambi. Saka uda kuite chimwewo chiproject chaunongodawo ndingokuradza nzima yangu ndinokudawo. Ameno ndotonzwa iwe. Ndokuvhurira kana chiflea market handisi? Flea market yacho inotengeswa nani? Unongotsvaka kamunhu anotengesa. Kutsvaka iwe. Hebheti unonetsa. Ndipe kunofoniyo. Waikatire. Anonetsa uyu. Hatidi kuenda kubasa ndakaridakisa nemudzimai wangu yatigare pano zvedu tinozvidakisa zvedu. Ndati waikatire. Handisiri kuseka. Ivo vana vanohwa uko. Vanonzwa chii? Vanohwa chinoshamisa chii? nezhizha ipapa. Chinoshamisa chii? Baba ticha ndiri kuona mafambiro ako hasi straight. Unozvinzwa? Ndiri kuzviona because you can't tell me kuti hebheti anonetsa. Ko kana wanga uri kudiwa kubasa. Handichinodii kubasa ndine weekend handinofanira kuzorora une weekend. Nhasi wakuziva kuti kune weekend. Wakagara makore mangani uri pano ipo? Wagara makore mangani? Saka waregere ndamupindura hebheti wacho ndamutaurira. Haikona ndomsiya womupindura. Ndosiya womupindura. Rega ndikucherere drink ndichisauri. Aiwa, drink kana. No, ndogona kupa juice kana usoda drink. Ninda. Ngaba wache appetite yezvisi izvo zvanyanoitwa sei? Shamari. Chii? Uzade uchiziva zviri mumwoyo mangu kana. Maita safety. Dai uchiziva zviri mumwoyo mangu. Watangawo futi. Ninda. Zvingava zvakutadza kana juice kupanongouya pano every time paunongoyamba mangwasikana ude kudya inda. Mama days ndosuya zvangu ndakaguta but iye zvino kana kuti ndimbodya anything hazviiti. Chii? Because ndakaremerwa. Zva zviri kuitika mumba pangu. Kuitika ifu ndafunga kuti kama problems ako apera since baba vako atotanga. Ona kuti ende ndakaziva zvangu ka. Ndakangomurega akagara akadaro riri rofa. Uri kureva ndakakanganisa here zvandakaita? Aiwa, waona kukanganisa. Kuindava manje. Vaenda kakukwekwe kuya ndiko ndakakudza kuti vakwekwe apa sawe ndopaungachema pakwekwe apa. Aiwa kukwekwe vakaenda. Handina ndakambonetsekana nazvo. Ndaingove nemadouts nazvo kuti kungogara umwari uko zvinonetsa. But it seems ndandirirai. Saka uri kuti pane anything chakutoitika netime diki iyo yatoenda ukoko? Time diki iyoyi handiti vakambotanga vachienda vachidzoka. Ndide makamborega zvakadaroka. Ini zvendikati maybe hazvo munhu anonetseka kumukira nokuzodzoka. Ende time yavava kusvika sometimes yanga isite. Handiti transport tinomboita maovertime tinozodiya. Saka pavazonzi manje vapiwa imba yekugara ikoko. Saka zvine problem here zvembe at least handi hamisi kubhadhara rent. Patove neproblem. Ndakatanga kuona iri foni inorira apa. Munhu ada iri foni. Kudzimara ndazvibata kwanodairiwa mubathroom hava yangu. At least zvingatovenanika pano kuti munhu abva. Saka manje ndodii because izvezvi kwatova nemunhu. Tichitaura atoona kuti ari kwei. Shamari. Unoziva munhu womukadzi ini ndakambopinda mazviri handiti nababa meve. Unongogara uchingotyo iwe. No, patove nemunhu
zvandiri kutokuudza ini. But kana kuine munhu azvinetseka, just find yourself a day rekuti unongoenda unannounced. Zvozodi ungonoona kamunhu wacho akukwanisa kuchengetera murume wako, wakumbira kuti akuchengetere murume wako ndiani? Ndusataura sezvinosetsawo kuti ngati kudii asikana mazana. Saka manje ndodii ndatopererwa kuenda saka kuti uongorega ukuchengetera murume wako. Uza even furniture iwe uchimbozvitarisa uone kuti wanga uchisafa sei. Now that is working pasina kana time akutoda kutoona usikuona kuti zvinonyanyorwadza. Aiwa ndakutongoona kuti nguva yese iwe ndiwe kugadzirira nekuchengetera vamwe. Aida kungoti wotongomurega munhu iye ubva ongoti zvakanaka izvozvo. Edwe ndakutofungawo chakafira mai vangu ini. Dai vanga vari vapenyu dai ndisingatombooni nhamo yakadai so yesini. Ndakutofunga kuzuraya nekuti acha ndichagarira pano panyika ina handichachionini. Kushungurudzo kwakadai. Zvanyanya izvi. Ndakutofunga kuzuraya zvinenge zvitori nani. Asi baba vangu ine mwoyo wavo wakaoma shu. Tozuraya idi. Atofunga zvekuti unozuraya chaiko chaiko. Ndozvitori nani. Nokuti mwoyo wavo shuwa dai wanga wakanaka shuwa vasingandiite zvakadai. Pamwe havasi baba vangu ini. Mai vangu shuwa vakafa wavaonawo nekutambura kwese kwandiri kuitiswa uko. Ndakuti unozuraya ini. Upenyu hwandiomera chaiko chaiko. Ndashungurudzika ini. Ndanditi unozuraya chaiko. Rubatsiro rwangu runopepiko kuna Mwari ndiye mubatsiri wangu wedenga zvose nenyika, iye ahareki tsoka yangu yotedza, iye ahakotire kana kutumaira. Mubatsiri ndiye mubatsiri wangu wedenga zvose nenyika.